Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Banditi Calaz achinyomba ED Zanupf timu yevarakashi anyora kuti iye 5 months after my elections apera hapana chachinja. Patanga tiri ndipo patingori tadzokera kumashure. Mashefu havachabatike ava mablue tick chete. Vakutensa vava too busy nekudya nemhuri dzavo. Isu takangomirira ma-elections anotevera. Takufonerwa everyday kunzi hande kutoi mfana wangu huya ujambise mafunds ako, and inini besides kuti source of income handitadze kuuya nekuti kunenge kuine mabhanditi. My question is, kana zvichidaro pamuti munyoro ko wakaoma ko maghetto youth when we speak up tave kunzi vatengesi. Zadzisai zwamakavimbisa ruzhinji hatisirisu takadaro ndimi makadaro. It's just a reminder. Ndozvataurwa naCalaz adedzera kuti zadzisai zvamakavimbika imimi timu yevarakashi, takakutarisai maidedzera zvinhu zvakawandisa too much. Nezvi makudya mari nemhuri dzenyu, hamusisina basa nesu. Muri kufunga kuti takapusa here? Nevazukuru vambuya neanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu avati mashoko makuru wangu, hanzi mashoko makuru wangu chokwadi chisingade kududzirwa, but yawatanga watch your back. Tazoona waita accident isina direction. Mumwe munhu adedzera kuti ungwarire zvauri kutaura, unongoziva timu yevarakashi. Mumwe munhu akati ndobva ndawedzera kukuda iwe Calaz, iwewe naWinkid munogona ndimunotaura chokwadi, vamwe vese garai pasi. Mumwe munhu akati icho chine maballs, vari kureva seCalaz. Mumwe munhu akati this guy is fearless, much respects boss yala, munotaura chokwadi, vaudzei timu yevarakashi yatinetsa nekutitambudza. Mumwe munhu akati powerful man, I respect you. It looks like zvakutoita worse muZimbabwe zvinhu zvacho. I blame vaidya machicken in vaya. Mumwe munhu akati iwewe naWinkid ndimunotaura chokwadi. Mumwe munhu akati tiri kuenda kwatiri kubva, well sailed bro, wataura chokwadi mubhanditi. Mumwe munhu akati ndichakura I was thinking politicians will solve our problems, but now I realized kuti ndo vari kutokonzera maproblems acho timu yeZanupf, timu yevarakashi. Mumwe munhu akati chavo kudya nemhuri dzavo, vachiguta, vachiluta, vachizhaka, vachipwanya. Ndozvataurwa nemumwe munhu. So guys, handizivi tinoti kudi seCalaz adedzera kuti zvamakavimbisa zviya maghetto youth ari kutambura, ari kufamba achiita achibhema zvinhu zvakaita senemadrugs, zvinhu zvakasiyana siyana. Makavimbisa zvinhu zvakawanda, eni zvimakuti zii, nyangori kana tichida kukufonera tichida kuudzai maproblems makuti blue tick.